Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga up, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunze aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuti sei nokurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Yes, hanzi naHopewell vose vari vaviri, Advocate Nelson Chamisa na President Mnangagwa vakatora mukana wekushandisa ma-elections egore rapera sebhizimusi kuti vaite mari. Unoiona sei nyaya iyi? Ndosaka ndauya nayo pachena kuti bvu tiite sei tizeye tikurukure nezvayo handitika. But ndisandapinda munyaya yangu zvizere, ndiringotaura izvoti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndidzodzi idzo dziri pascreen idzo. Toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndishambadze, yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo handitika. Kana uri mugari wemuSouth Africa, tiri kuti aiwa kana une bhindauko rako rauri kuita, register company woitawo mapepa akaita sei mapepa akakwana ekuti hauvhunduke, wowanawo macontracts handitika. Tiri kuti bata Owen panhamba idzo dziri apo idzo. Ukaregister company anobva akuvhurira ebank account yeFNB. Zvinhu zvako zvoita sei? Zvinhu zvako zvorongeka, zvinhu zvako zvopinda mugwara handitika. Saka bata Owen womuudza kuti ndabva nekuna DJ Oli, vataura ivo kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje handitika. Namba dzaOwen ndo idzo dziri pasapo idzo. Sununguka kupoza video wotora namba dzaOwen idzo handitika. Right, rega tione kuti zviri kunzii nachibaba chenyika. And recently he's been trending, ari kutrenda mukomana nemashoko akasiyana-siyana ari kufambira nenyaya dzaari kutaura. Sada kuti tiverenge tweet yaaisapo on Twitter, on X, tinzwe kuti ari kuti chii mukomana uyu handitika. Zvikanzi naHopewell, both ZANU-PF and CCC politicians turned the last year election into a business opportunity. And both ZANU-PF and CCC politicians, zvichireva kuti ZANU-PF yakatungamirirwa navaMnangagwa, CCC yanga yakatungamirirwa naAdvocate Nelson Chamisa. Zvikanzi vakatora mukana uyu kuushandisa sebhizimusi, semukana wekuita bhizimusi. Pari kupisa. Ndosaka ndati unofanira kubva panapa wasiyawo pfungwa dzako. What's your take on that one handitika? Zviri kutaurwa naHopewell ching'ono apo handitika. Nganzi funds were donated to both parties. Zvikanzi dzimari dzakadonetwa, vamwe vaita GoFundMe, vamwe vaipiwa nemasponsors, vamwe vaipiwa nevanhu vakasiyana-siyana, vamwe vaipiwa mari nemadzikereke. Mari dzaibva kwakawanda. Zvikanzi funds were donated to both parties and they were misappropriated. I challenge the leaders of both parties to deny this claim. Hanzi ndiri kuchallenge ma-leaders, vatungamiriri vemabato aya, kuti varambe zvandiri kutaura izvi. Zvikanzi I'm not addressing their bootlickers. Hanzi handisi kutaura zvimbwasungata zvavo zvinoda kungoita rusha zvisina umbowo. Ndiri kutaura ivo mbune varidzi vemapato kana kuti vaive varidzi vemapato kuti vazvirambe izvi. But the actual leaders, if they do,
I will go into specifics because I know exactly what I'm talking about. Hanzi vakazviramba izvi ndichapinda makadzika-dzika nenyaya iyoyi nekuti ndiri kuziva zvandiri kutaura. Hamenoti munoionawo sei nyaya iyi handitika? Munozvionawo sei zviri kutaurwa naHopewell ching'ono. Right, ndisati ndapfuurira kumberi tiri kutaura nyaya yegwenzi ranetsa zvamanje manje, gwenzi rephytomed. Gwenzi riri kuita sei? Riri kushanda musheneng'ene, riri kushanda chaizvo zvekurapa. Aiwa, kana une problem ndiri kutoshamisika dumbu rangu kuti handichidzoka mbijana panozoperawo time yacho iyoyo. I think ndofanira kunge ndane kadumbuwo kadiki kari reasonable, kari normal handitika. Saka bata nhamba idzo, wasikana ndivavo vari apo. Pana Koni, poita Fochi, paita naNyara handitika. Kana uri kuSouth Africa unobata Koni naFochi, kana uri kuHarare kuZimbabwe unobata Nyari. Ndo vasikana vacho vari kuita sei? Vari kuita zvinhu zvamanje manje, vari kuita sei? Vari kufamba negwenzi rephytomed handitika. Saka ukangowabata vasikana kuti ndabva nekuna DJ Holly, vanokupa discount, woita sei? Wobata gwenzi rako zvakanaka handitika. Todzokera kunyaya yedu yaHopewell ching'ono. Ameno kuti munoiona sei nyaya yemukomana uyu? Ari kutaura chokwadi here? Atumwa here? Kana kuti ari kungotsvaga relevance? Kana kuti ada kutanga bato rake? Munoionawo sei nyaya yaHopewell iyi? Siya comment mcomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. Kana une umwe muono uchida kuuya paplatform, nhamba dzangu maakudziziva, ndibate panhamba idzodzo. Toita sei? Tokuunza paplatform, wotaurawo nyaya iyi. And I believe and hopefully ndichasenda link rinoiri kuna mukoma G, voona kuti zviri kunzi naDaddy Hope, votaurawo kana vachikwanisa kuresponda panyaya iyoyi. But zviri kunzi mapato maviri aya akapiwa mari. Apiwa mari, akashandisa mari zvisiri izvo. Vakuru vemapato aya ngavazvirambe. Vakazviramba, inini ndichazoita sei? Ndichazodzika negejo. But Hopewell asi munhu arongoramba achingotaura here, because last 3 days aitaura kuti ane V11 aanawo achabudisa pamusoro paadvocate Nelson Chamisa, but akazongopinda mubako akafuga musoro akazotanga kutaura nezvegovernment in exile. Mawana handizoziva hangu. Kune hondo dzechirwirwa behind the scenes, and ndine rimwe video randiri kugadzira raHopewell ching'ono raari kufumura gamba kwemedia achitaura kuti aiwa ndevanhu vefeki ava, uyezve ndozvavanotoita, vanoshanda nemusangano. Mawani ndichauya nazvo. So make sure you hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out patinoya nenyaya dzakadai so handitika. And remember, musi weFriday it's my birthday handitika. Rega ndiite nhamba dzangu apo muzvionere mega kuti kana une kaplani kaunako, kana une kamudiginyira kaone kuda kuti tipinda handitika, unongondibata panhamba idzodzi. Toita sei? Tofambira nyaya dzacho handitika. So nhamba dzangu ndidzodzo idzo dziripo apo, unondibata pavoice call, unondibata pawhatsapp, ndo nhamba dze-e-wallet idzodzo futi dzinoshanda handitika. So make sure wasubscribe, make sure walike, washare the video, and then tinobatana muvideo rinoteera handiti.